iwe haundi challenge, iwe haundi kuite zvekuita. Zvikanza ndezvenyu izvozvo mune chimi ndamuda kutanga kubhaira mari. Akandikorora mbachya. Akasvika pakuburisa muromo kuti inini ndakarara nemwana wangu. Aona kuti inini ndarwadza ndagumwa. Ndakamuudza muromo kuti iwewe unotaura kuti inini ndakarara nemwana wangu. Iwewe une nyaya iri fresh iri mupenyu iri kutonetsa kuti iwewe uri kunzi ndiwe wakadya mwana waani. Nemashoko akandiudza akandikurira mbachya. Kusara ndisina kupfeka pakansela. Inga inini ndaichema nyoka maruva mbiraya. Vachiti ndiri ndakauraya mai vavo. Vakambondizamura vakandizunza ipo pamahwe pache papo. Vakambondizunza ndakaona kuti handina simba. Vakomana ava vane simba vanogona kundirova. Ipapo vanhu vototi vakatondirova nekuti vakatondikwadza. Mkomongo wakati nini ndakauraya mwana wasisi wangu anonzi Ana. Nyaya yematengero yakatanga ichiti Ana agara wa Blazi. Agara na mkomongo achibvazira kubaiko. Ana achibvazofirwa nemwana wake kuchibva kuchipatara. Mwana wa Ana ina handimuzana kugara ndakambomuona. Ana achibva takakunongedza mudzimai wangu achiti mwana wangu akachiorumba kwaBafrika. Achibva kuti maikwenzi vacho ndevava. Kubantu kwa ndio wakauraya mwana wangu. Nyaya yechibhadhera ndasimuka ndaenda kunobvunza Ana. Ndikona isisi nyaya iri kufamba sei. Yatungonzwa mwana wenyu akazhorumba kwangu. Ana achibhadhera kuti makanzwa naye. Nyaya iyo ina ndisi yeye nansa ndainzwa handiziva. Mina munhu wenyu akabvunza iko. Nyaya dzandiziziva. Kuti bhedu tanetsera na Blazi tiri kumaini nenyaya yekushandidzana ndine mamami wepasaidi. Ndi maraundi minoshanda ane kushandidzana nemukoma wangu anonzi Gariso pasaidi pacho nepapo. Then pakaita nyaya yakaita sekuti kune vakomana vanoshanda panaboka vane vachidyaya matombo mumamami pangu ne vakomana vakabvaira vakomana vekwana Blazi izvo chimbikombiko zvazvavanogara vachiita vabva vatora karedhiyo kamwe karedhiyo kadikidiki vatorera vakomana vaiva vakomana vanogara shandidzana navo nyika saka vakomana vanenge vanoita zvichimbikombiko vachibva kumamai vamwe vachitorera vanhu matombo vachiadyaya pamamami vachibva vapfuura vachienda. Saka vakomana vamwe vakabva vanhangikira ndauya inini ndonadzo namukoma kosi kuti vakomana ava venyu vatorera vakomana kwana Blazi karedhiyo vari kupa vakomana kanza vakomana vari pachibhawa ndasimuka inini ndaenda pachibhawa paivo ndikati vakomana ndiri kumbirawo karedhiyo kamaita se kamatorera vakomana kwaBlazi ine Blazi handakuvaona patime yacho neiyoyo manga vachatongotengesewa tongouyawo but ndakagarisana vakomana vari ku13 vakagara pasi. Ndoda kukumbira karedhiyo vakomana ndikupe mari chakwanisa kushandidzana nemi nyaya yekuti matorera vakomana kwaBlazi karedhiyo ukunzi makashumana vakomana kwaBlazi uda karedhiyo ka wana chachibva simuka panopinda mutumupanda chinotora karedhiyo kaka patime yanga achiuya ndipakabudikira Blazi nababesi namukoma Edi vamwe vatori Blazi kofuka vene vamwe vanhu vavo vakazotora Blazi vakazobva uko vachikaya ndichinobvisa vanhu varume vasvika babata mukomana iye naitaura naye nawo ndakagara naye akagadzira pasi bata kukora kwomutsana vatanga kuda rova chimukomana ndati Blazi unongoda rova sei munhu andikagarisa pasi karedhiyo yakaredhiyo ndainzwa ndianotorisira karedhiyo kaita se katoro kadzoke kukadzoserwa vakomana venchi karedhiyo tikanzayo toda kutenga nyaya here udava mukoma sitenga nyaya toda kutenga kuti karedhiyo katenga sei katoro kadzosera tikanza iwewe wakadhaka uri muroyi iwewe washingurudza family yese vana vese vari kupengenesa kuita marorori ndokutisa marorori vana vese iwewe sei kuita marorori munomai iwewe kuita marorori munomai iwewe ndokadya mwana waani ukashokorera kanyondorwadza baba vaivepo vachitotiya kuti bata tiserese tisarwisana patime yacho chonda katonzwa hachatorwisana navo ani rangatombosaidza tombosiyana navo baba katoti usadero handiti mandasiyana nakanza iwo kwacho mwana waana ndonyaya kanyondorwadza tikwanise kukwira matarifu yakuno ngokuti nyaya yakambenge yambotangira kunzimai wangu ndakandonobvunza sisi vangu kuti mandakata nyaya kuti nyaya isazvinetsa ndakazodzoka nanzwa ndisiye mukoma but ndakatofamba inini naAna wacho nemukwasha namai vemukwasha vachiti kwaya tikatofamba tikabata iwewe iwe jelasi ndokukadya mwana waAna ndikatambosei musina kuuza ndipedza kuti tipinde tise matare acho vachibva vangopedza nyaya dzavo dzikangodera Right, Stuart. Nyaya yekutaura nemunina wangu iyi
inyaya yechokwadi. Ndinoona dambudziko raanaro ndekuti haatoziva kuti ndiripo. Kana aitaura mashoko pandiri nini anoreva kuti ini handisi chinhu. Ndinoona vakaputsa muromo kuti vakomana varinzi vekaredhiyo havana kutanga kutora karedhiyo. Vakomana vainbimbo dzinochera matoko papoka dzichitoba kumigodhi kwakavakiaia mama kwembo. Saka mukomana akambonetsana neNagarisoni paMashura. Anetsana naGarisoni paMashura paplan akaputsa muromo kuti project yamungaita mumaine handinei nayo uye titori against this project. Ndobva ndakota muromo wake ndobva ndanyara. Musi wandamona akagara nevakomana vatora karedhiyo vachikanonzi karedhiyo. Vakatanga kutora vakomana vamari vaita vakaya kumukansel memo vachitenga votorwa $10 vakaitenga anything votorwa. Saka vafana vaiva pese pandai vatsvaga ndichivaona ndakatombonetana navo vanoti magoko vanozviti mabhambasi. Ndaivaona vachienda paplant yemunini. Pese pandenge vafana vakaenda paplant yemunini. Ini ndaibva ndapera simba rokuti ndiite against vafana vapi ava nekuti vari kusapota plant yemunini. Saka musi iwoyo mufana auya kuti mukoma ndakatorwa karedhiyo mumwe dakatorohwa kumusoro kukona. Vafana vaiva vachigaridza pakona inoti roti inopinda mumaingiga chienda kurundo. Ndopavanga vachigaridza vanhu vachitotora vanhu mafoni. Kansel yese inga ichitocomplain nevafana ava vanosvika kuma-20 something. Saka vafana vaiva vachidaro vanobva vaipiwa support nekuti uya vanoti pese paanobva kuboira anotokuridza mari inosvika nama-2000 achivapa ma100 kuti ndimusapota machi mamambi. Saka akanga achangobva kuboira anga ane 2 days abva kupi abva kuboira pandakamona akagara nevakomana vake nevakomana. Ini ndichisvika vafana vandidedza ndikati imi chitangai kuenda pamberi isusu naGarisoni titere kumashure takona kuti vanhu vatende vakatona nogona kutiza. Saka vafana vakabva vafamba vari pamberi vachienda isu takati pamashure. Vafana vakabva vanosvika pane vafana vanogaya pamamambi pake vasvika vanongedzera vafana vai vachitotya vakamira nechiparevikana ava vakomana vacho. Saka ini pandikafamba ndichinosvika ipapo vafana vaindaivaziva kuti ndo vafana vanonzi mabhuku vakunetsa mupi muno. Ndakatombovapromisa kuti mbiri yenyu yendoda kuipedza munomu munofanira kugara muine peace. Saka pandikasvika uye handina kutaura naye ndikasvika itaura nevakomana. Mufana ipa akanongati ndokwadya uyu ndibva ndabata mufana wayo wekora. Ndabva ndamubvunza ndikati iwewe uri kuita sei? Uye handina kutaura naye kana kutaura naye handina kana kupasana hatina. Mufana wendu vakanditi kwe mimi muri kundibata kora muchina ndakagara namukuru ndibate chikora. Mimi handikwanisa kutaura nemi ndokwanisa kutaura nemunhu ane mari. Ndiye mufana wayo ndakandibata chikora. Uyu mufana wangu haana kukwanisa kundipa respect yekutarisa kuona kuti inini ndina ndabata uyu kora. Akanditi kwe mimi muri kubate chimunhu kora. Reva ndamuti iwewe siyana nenyaya iyi. Mira ndipedze neuyu uyu haangapinde mumani achitora zvikati iwe vakomana vacho vamuda kutaura nezvo vakomana vangu wenei. Ndikati ava futi vacho vatorwa karedhiyo vakomana vangu wenei. Iwe haundi challenge iwe haundiudze zvekuita. Zvikanzi ndezvenyu izvozvo mune chimi ndamuda kutanga kubvaira nacho. Akandikurura mbachya akasvika pakuburitsa muromo kuti ini ndakarara nemwana wangu. Akandiudza mashoko ekuti ndikabvunza ndikamuti iwe unotaura ndakarara nemwana wangu nyaya yanhanda kukotera haina kutonga here dare. Aona kuti inini ndarwadzwa ndagumwa. Ndakamuudza muromo kuti iwewe unotaura kuti inini ndakarara nemwana wangu. Iwewe une nyaya iri fresh iri mufamily itonetse kuti iwewe uri kunzi ndiwe wakadya mwana waani. Iwewe uri kuita mari kunza kuti handina mari ndinoda kuuraya baba agiga. Uchikuita muromo kuti unoda kuuraya baba kuti utore maini. Ndogotora maini nini? Ndagara ndiri next to baba. Ndiri munin'ina wababa ndogotora maini ipi? Ndagara ndinotori nesimba pauriwe ndotokuudza zvokuita uri munin'ina wangu. Haundiudze ndoda sei zvokuita at the first place. Nyaya dzako dzese iwo dzikuitika pano papa dzese ndiri kudziziva. Ndichadzigadzirisa nenzira ndichadzigadzirisa naye zvikanzi pano zvaunonitaura unondichatinja nechika. Unoziva kuti kudii iwewe. Saka pakabudisa muromo kuti ndakarara nemwana wangu ndopandikamuudza kuti kana uchindudza kuti ndikarara nemwana wangu nyaya yakaenda kukoti nyaya ndakasafa nayo iwe ukabudisa $500 waibhadhara chimari yebhero. Kana waiziva kuti ndakarara nemwana wangu. Mwana wangu haana kukonfesa here pamberi pedare taenda kuhigh court. Ambuya havana kutukwa here nedare taenda kuhigh court. Iwe unoramba kuzorodza muromo iyoyo. Nyaya iyi ikaitika kumashure akauya nasekuru hanzadzi yamai vaitoridza redhiyo vachitondinyomba nyaya iyi panguva yakaitika ndikabva ndikazvitora ndikasvika pasi. Ini handimhanye kuzoripotera uyu nekuti uyu mwana wamai vangu ndaitarisira kuti ndichamudzidzisa nenzira dzekuti azive kuti ini ndinani. Saka iye akatondiradza even nyangu paatozoya kunozomangara nemashoko akandiudza akandikurura mbatya iyi.
kusara ndisina kupfeka pakansel. Ndikamuudza ndikati iwewe ndichakuratidza kuti nini ndinani. Baba vakapedza kundibatira kuti baba unai zvaane nguva izvi unenge nawo achiita munhu uyu anondichallenge each and every time. Akakanda chibhakera chokukandira inini chibhakera kana inini ndisiri chinhu pamberi penyika kana pamberi pedare kana pamberi pemhuri. Ndinoda kuti ndizive nhasi kuti ane kodzero dzekufumba chibhakera achikanda inini inumber 5 kubva pamberi. Jealous ane kodzero here dzekuti anokwanisa kundinanga nemashoko anorema kuti mashoko akafumuka pamberi pecompound yekanseveri ari munin'ina wangu inumber 5. Indinokuda kungoziva kana aine kodzero dzese dzezvozvo kubva nhasi ndotoziva kuti uyu handitaure naye. Nyaya yehanzvadzi yemwana wehanzvadzi inyaya iritotenderera mufemiri, inyaya yandikatoya kuno ndikasvika ndikatarana pamombe ndikavaudza ndikati ndinokumbirisa kuti kana dai zvaibvira pawanikwe n'anga dzedzinata iuye pamusha wavagiga paitwe cleansing nekuti matara aripo ekunangana horoi nekudza namashoko asina kuchena akanyanya mufemiri. Ndakatoya ndikataura navo pamombe vakanditi dare iroro idare rinoda mari. Ndikavaudza ndikati kana tichindaona mari dare iroro ndoda kuti ripfurire rende mberi. Nyaya yekunzi akanangwa horoi akaudziwa zvakati ndakamuudza mushure mekunge ataura mashoko asina kukwana pamberi pangu. So ngatidai chokwadi chiripo ndechekuti muri vana veropa rimwe chete, mukoma nemunin'ina sekutaura kwamuri kuita. Vamwe tinozviziva izvi, but baba vachiripo ndichakupai mukuva yekutaura munopindura imi. Nyaya iripo ndeyekuti munhu akanga asangana nedambudziko rekunzi zvakati zvikamubata, anopotera kwaanofunga kuti maybe ndingabatsirike. Chatinofunga tichachitaura, toda kuti timbonzwa kuti ava vari kuti chii pane zvamama tichitaura, maybe vanoda zvavanoda kupindura. Pindurai tinzwe. Ndakumbira kuti baba vataure pamaitikiro enyaya iyi, pamaitikiro ayakaita pakuti ivo ndakavakurira hembe ndakavashambadza. Ivo ndo vaitotuka ini pachaunga pakazara vanhu mukomboni pabhawa vachitoshauta kuti wewe une mushonga wakauraya mwana waani. Kukumbira kuti baba vataure kuti tine siri pahwani panatare ndakazwa nekumba nababa. Kukumbira kuti vataure chokwadi chavo kuti tese tiri vana vavo vasingataure vachirekera saidi kana saidi vachiita sezvazvingori semabatiro avaiita kuti nyaya yakafamba sei. Akatanga kusvada mumwe ndiani achitanga kuti nyaya dzekurora inyaya yakanaka tiri kuinzwa. Still takati chatozvakumbira kuti muri kunzwa here nyaya yevana venyu, nokuti nyaya yakanga yakuitwa nedare inogona kuzoitwa nenzira dzimwe dzisingazofadza kana even mubereki chaiye pane pamwe paanogona kuzosara asina kufara. Handiti mapaura. Saka nyaya kana ichiitwa baba nemhuri yavo, zvizhinji tinenge tichidzorera kana kurifeya kwavari kuti baba evana venyu ava munoda here kuti tipfuurire mberi nemutemo yematare kana kuti tikudzorerei kumba nevana mumbonotaura navo sababa. Handiti mapaura. Pandanga ndiri kuda kungonoenda zvangu ndepekuti nyaya dzekutaurirana zvimwe zvinhu zvakafanana nekuti iwe wakazotora mwana ukaita mudzimai, zvese pazvakaitika tiri vapenyu panguva yakanga ichiitika zvinhu izvozvo tichizvinzwa. Handiti mapaura. Otherwise wakatoiswa ruoko uchibatsira munyaya idzodzo kureva kuti muri vana vemunhu mumwe chete. Saka kana vanhu muchimboitirana rudo rwakadaro, runenge ruchingoda kuti mufe muine rudo rwakadaro muchibatsirana sevana vanyamunhu vanoti hondo ikasvika munorwisa muri pamwe chete. Handiti mapaura. Hamupindirwe nemuvengi kana padaro. Iye zvino mukapatsanurana seipapa pamuri kuda kusvika. Handiti iye ana wacho naaripi? Ana ari kumba kwake. Ana akasvika achindibvunza nyaya iyi. Ndaida kungoziva kuti aripi. Ari kumba kwake. Ana mwana wake waainaye, ana baba vake. Handiti ndizvo? Kwamuri imi muzukuru kawo, mwana ashaika. Kana mwana uyu ashaika, baba vake ndivo vane chekuita panhau yemwana wavo. Handiti ndizvo? Ndozvatei tichifunga imimi muchibatsira sana sekuru
kana kupindira pamunenge manzi pindirai sana sekuru. Handiti mapona hatisiri isu tingauraye musha wenyu wekwaGiga mouraya pamusaka paAna nemwana wake nemurume wake kumba kwavo, vouya vozoparadza musha wenyu. Hazvidii, hatireverere zvinhu zvakadii zvakadaro. But kana zvichitaurika zvakadaro, isu chatinenge tichifunga nyaya ikaita yekunangana kuti vanhu tinofungirana kuti zvichida uyu akabata, zvichida uyu akabata. Mutemo mukange mauya kwamambo, munogona kutouya kwamambo risiri dare rakagara rino ratakagarira pano iri, kutobatana kuti no zvazvadaika regai ndisvike kwamambo. Baba hendii kwamambo, motorana paukama moinda kwamambo pamba pavo. Mambo tasvikawo tauya isu zvakadai. Amenoti mungatibatsira sei? Handiti mapona asiri matare. Ndo zvinoita vana vanyamunhu. Handiti mapona. But kana munhu atsamwa anozongoita zvese. So kuuya kwamaita kuno hamuna kurasika. Mauya kunzvimbo chaiyo inotaurwa nekugadzirisa nekubatsirana nyaya dzakadai. Ndipo pano pamambo. Handiti mapona. Saka indoda kuti ndiende kuna baba vaGiga kuti nyaya iyi baba yakaitika muripo sekutaura kuita vana. Imimi sababa nyaya iyoyo yaitika, ndimi maifanirwa kunge zvichida takatoona imi muchiuya kwatiri sababa kuti no, vakomana vangu izvozvi vasumudzirana matemo. Zvavasumudzirana matemo ndambosiya ndaakanda pasi. Saka ndauya kuno sababa vavo. Handiti mapona kuti nditaure nyaya yevana vangu kuti mambo mungandibatsira sei nyaya kana yadai. Handiti mapona. Saka nyaya iyi payakaitika muripo, umwe arikuda kuti amupupure kuti akatanga nenyaya kune umwe ndiani. Ndofunga ndo zvauri kuda iwe. Handiti ngavataure baba wako achitaurira daro. Muri mambo inondiremera unondita vakomana ava ndepekuti havandione sababa wavo. Vana ava ndichivatarisa inini kufa wakaita mai vavo, ndasara navo ini vanondidherera. Zvechokutanga kubvira mai vavo vari vapenyu vaigara vachirovana, vachitemana, vachiburitsana ropa. Inini ndandisingakwanise kuti ndibate vana sepapa vachiita nyaya dzavo idzo dzavakaita idzi. Ivo vari kufunga kuti pamwe inini ndinofara, ini handifari. So ndotori nepfungwa dzimwe dzakatokurisisa zvokuti mumwoyo mangu zvinotondinetsa, nokuti zvavakaita apa ivo varidzi vari kuti zvakanaka, inini handisi kufara, handina kusununguka, handina mufaro. Nokuti chokutanga vachifa mai vavo vakanditora pamwe chete nemaprofita tikaenda paHafwell, ndikava vakanondipinza muninga. Hazvina kubva mumwoyo mangu. Ndikapindwa muninga inini maichema nyoka maruva mbiraya vachiti ndiri ndakauraya mai vavo. Saka ndinenge ndichitora mazvi avo avari kuita, ndichiumba yese, ndichisanganisa, ndichibatanidza. Handina kuvaitira hasha, ndakavaregedza vakadaro ndikati right apa 1. Nhasi uno vakutukana vachitaura kuti iwe ndo wakadya mwana weumwe mwana, iwe ndo wakarara nemwana wako. Inini vari kunditora sei? Imimi kana makazotarisa mambo, vari kunditora sei panyaya dzavo dzese idzodzo? Vari kunditora sekamwana kadiki kasina nebasa rese. Saka ivo vana ivava vauya kuno varipotirana vachiuya pano vachiti ndo zvavakaitirana. Inini
ndauya kuno ndichida kuti ndizonzwa kuti vari kutaura vachiti kudii. Vana ava vanondidherera mama. Imimi pedzai navo vakomana ava. Muvarayire havasi vegana apa vakawanda. Saka ndinoda kuti vese vari 7 ndichazouya navo ndega mudzi. Vazotaura kwavari kuenda nokuti ndiri kuona kuti vari kundidherera vakomana ava. Saka nyaya yavo iyi kuti nditaure kuti uyu ndiye akatanga, uyu ndiye akaita sei, vakambondizamura vakandizunza ipo pamahwe pache papo. Vakambondizunza ndakaona kuti handina simba. Vakomana ava vane simba, vanogona kundirova. Ipapo vanhu vokutoti vakatondurova nokuti vakatondikwadza. Apa vari kutaura vachinemerana zvavakataurirana, kasi inini ndinoona kuti vanondidherera. Saka vataurirei, vazive kwavari kuenda gwara. Vanofanira kuziva nokuti inini vachapedzera vandiuraya nokuti handisisina simba iri. Simba rangu rapera. Alright. So taudzokera mudare. Hama neshamwari kana tiri mudare. Dare harisina mambo vega. Idare rinenge riine makurukota nehama neshamwari dzinenge dzauya mudare. Inyaya inogona kuitika kana even kwatiri kudzimba kwatinobva yakadai inotoda kuti tibatsirane kuti tigosiya tavaka hama dzedu patiri. Isusu mutemo wedu zvaunenge uchingoda ndezvekuti kana vanhu mukange muine kufungirana munyaya dzekuti pangave noumwe anobata zvinhu zvakaipa, chatinongopedzesera takuitirai kukutsvagirai munhu anopinda mumusha kana mudare ramambo wokubatsirai. Nokuti tese patiri panapa hakuna anogona kuweya nyaya yekuti titi kana takakutarisai tote zviri kutaurwa neuyu kuti uyu anodai ichokwadi. No, zvinotori nevaridzi vanozvigona kuti no, nyaya iri panapa yamuri kunetsana ichokwadi, yakamira yakadai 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 yakadai. Ndoimwe nzira hombe yatinozopedzesera tada kuti vana kana makagarisana mumusha nababa sezvavari kutaura vabatsirike even naivo. Handiti mapawana nokuti kana tawana munhu anotichenura anenge abatsira mambo, abatsira imi, abatsira baba zvekare nevamwe neimwe mhuri mumusha. Handiti mapawana kunangana huroyi imhosva inotoripiswa munhu kuti no, haugone kutaura kuti munhu iwe wakadya munhu, iwe usina chinoratidza kuti sei wataura zvinhu zvakadii zvakadaro. Ndo mutemo wechivanhu. Handiti mapawana. Saka zvandiri kuda ini kufunga kwangu kuti tisapedze nguva nenyaya iyi, munoda here kuti mupiwe munhu anozokubatsirai munyaya iyi? Ini mambo ndinotoda kuti izvezvi kana zvinokwanisika ava aripo munhu wacho anotibatsira, ndotombhadhara ndotobhadhara mari dzacho dzese, bhimu racho rese rematatoita ngozi kamaverengera kubva panapa chiramba chingoenderera mberi nyaya yacho chingonzi ndimuroi. Saka ndinoda kuti kana zvinokwanisika mutofonera kana munhu wacho bhimu racho tibhadhara auya atibatsira, ngozi nditotipa pending izvezvi tozi nditori muroi. Ngochero chitofamba hama yotongoti muroi ndiakati mwana waani. Saka ndinoda kuti ndine bhimu racho nachitokukwanisika motibatsira titogara tatoita zvinhu zvacho zviitwe. Mutitsvagire munhu wacho anotogona vatisingatozive, mutsvagaiwo munoziva imimi, mungozongotidana kuno mutongo yatogara panapa motibatsira munhu iye. Hapana chakaipa. So mashoko evachangamire tinoda kuti titaurewo. Taurai. Zvinhu zvakanaka ndonyaya imwe chete yandakamboya nayo muno mudare. Nokuti uyu hausi kunangwa munhu mumwe chete. Kudzorerana mashoko nekudzorerana mashoko. Inyaya yekudzoserana mashoko. Yekuti iwo ukandikudza zvakati uchakudza zvakati worwadziwa. Ende izvozvo ndo zvinotogara pamusoro penyika yenzvimbo yekanzuru kuti uchitofamba munhu wese angaitoti akazodzwa mashoko akati saka ndo zvaari. Saka iwo ukandiudze mashoko yekuti ndinoda kuuraya baba kuti nditore mai, ndinokudza kuti mashoko akanaka ndi mashoko ari kutenderera pamusoro pauri ino. So kuti nyaya dzacho kuti dzipere dzinoda kuti tichipindira tikubatsirei. Handiti
saka handikuudzei kuti rini. Handitika but tabvuma kuti tiite zvokuti tidii tikubatsirei. Uye papfuma patanga tichikumbirisa kuti papfuma ine chekuita nematare ewari inofana kubva mumhuri. Isusu hatiudzirwe zvimwe zvakawanda. Isusu munhu wachona watoda kukupai asati tatozivawo kuti anoitei, anozotibatsira sei, anoshandisei, asi toda kukubatsirani. Baba vaGiga, ndodzorera mashoko kwamuri kuti musununguke munyaya idzi. Ndafara representation yamaisa mudare ndo yababa chaiyo. Ndasina kutarisira kuti ndichanzwa zvinhu zvakadaro. Ndandichifungisira kuti ndichanzwa muchiti uyu ndiye akatanga kuzodai uyu akazodai uyu. Chitsvambe ichocho chaisara chiri kwamuri futi. Handiti mapawana. Nyau yamatsanangura mudare yakuda kuti imimi vakomana ava ndo vakuru mumusha vamunotarisira kuti imimi pasimba ramakanga muinaro rekuzvishandira nekuzviitira zvese zvava kuita nhasi. Maini yavari kutaura havasirivo vakaitsvaga, yakatsvagwa nemi mukaitora kuiita nhaka yevana venyu. Handiti mapawana. Ndokungwara kaikoko. Saka isusu zvatakutaura manje ndezvekuti inini kudzipakata handikunzi ndidziridze. Handiti ndakumirira mambo. Handiti muri mhuri inozikanwa namambo. Ndaizokumbirisa kuna mambo kuti kana dai zvaitoita, handiti ndaikukokai mese makadai nemhuri dzimwe dzisipo mese. Handiti tozokupai munhu anokubatsirai, asi mambogara pasi neumambo. Handiti mapawana. Kune mazita mukurarama atisingade kuti azofamba achipeperutswa nevanhu nekuda kwezvimwe zvinenge zvisina basa zvinogadzirisika mukurarama. Handiti mapawana. Saka ndichakuudzai imimi nemhuri kuti no, tabuditsa kuti musi wakati munhu wedu anotibatsira, uyai. Handichakuudzai kuti rini kana kuti rini. Ndinozongokuudzai kuti matouya munhu uyo wekukubatsirai ari pano. Handiti ndopaanenge otaura kuti zvii zvaanoda matara asati atanga. Handiti toita nyaya dzedu dzekuti tizopedzesera tabatsirika. Saka iye zvino ndokutenderai kudzokera kumba. Takamirira zuva iroro, hatikunonokerei, rinokwana manje. Saka tinoonana vazukuru.